Masquera saying muri Zimbabwe, welcome to our channel, Zoom Confessions and Deep Secrets. Kana katika channel kako hapa kwenye channel, please don't forget to subscribe. Kana chungwa gara subscriber, don't forget to comment and share this video. Nasmere Zimbabwe takuigira Nyaya yabuditswa na Zanu-PF Secretary for Information wa Christopher Muchangwa awabuda wachiclarify on Nyaya yaba Mnangagwa yekuti vari kuda kupinzwa pada contest for people president in the third term muri Zimbabwe. Speculations akabuda Zanu-PF yaka orchestrate maricos triple C kuti vasekiwe 2/3 ye majority in parliament so that vano amenda constitution kuti Mnangagwa wakwanise kubvumidzwa kupinda pa president for the third term. Vataura iwo kutara kunoku Zimbabwe constitution yokutaura ichiti the presidential limit the 5 years term, and Mnangagwa is now in his second and last term. Mchangwa wabuda wakadresa ma journalist vachitaura iwo vachiti ma speculations aya ekuti Zanu-PF iri kuda kuti Mnangagwa apinde for his third term zvanzi anofanira kuignore zvinzi ndeyekunyepa. Vataura iwo vachiti Zanu-PF nyaya yekuti Zanu-PF iri kuda 2/3 ye majority ye parliament kuti ikwanise kurana country zvinzi iri kubudiswa ne CCC iyo isina kurongeka muri Zimbabwe. So vataura iwo vachiti Zanu-PF I need a constitution kuti iise president Mnangagwa as the president mu third term yavo. So vataura ma speculations aya ndanofanira kuignorewa muri Zimbabwe zvinzi hapana zvakadaro zviri kurongwa muZanu-PF. Tonyaya tatavigira muzvara nhasi amene muiona sei nyaya iyi. Tudze zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyi mu comment section.